Ini ndiri mukadzi ane makore 32. I'm married with kids. My story goes like this. I have a friend of mine wandotamba naye. She's also married, ane vana vake, but problem my friend is cheating on her husband. Saka handizive kuti ndoita sei, ndozvitaura here ndoramba ndakanyarara. The other problem is my friend akaenda kunoona boyfriend yake. If her husband calls anomuudza kuti ari kwandiri, yet iye anenge asiko. My friend ended up akuuya kunonditora kuti ndimuperekedze, achiitira murume wake kuti paanofona anobva ati tiri tese. Pandakazomuperekedza kechi3, chikomba chake chakauyawo nefriend yacho. Zvava kundifosa kuti avo vaviri pavanenge vachiita zvavanoita, ini ndinenge ndine friend yechikomba chishamwari yangu, which is not making me feel comfortable at all. Last time pakauya varume ava, my friend neboyfriend yake vava kutanga kutoita bonde ravo mumota tirimo, zvinova zvisiri kundifadza. Sometimes I just think of saying it out, but problem nyaya dzakadai dzinourayisa. So ndiri kutya zvekuti ndikataura vanhu vanourayana, ndikava muipi mangwana. Please help me, ndoitawo sei nenyaya iyi, nhaive hama.